Mosha Unosimbirwayo Ulo Usina urombo Ude Wakagomborerwa Tozo Zorora tese umo Rinda Rinda wakati wira Rinda Rinda wakati wira Rinda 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 Ose usashore Uti Utoro warema Uyo wapi wanamari Mosha Oyo Nodesa Rinda usashore Rinda Rinda wakati wira Rinda Rinda wakati wira Rinda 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 Osinga shore Kuti Sira inemitwa Funga Ewakaitakura Kuti Oyo watabutwa Nae Ewakatambutwa Rinda Rinda wakati wira Rinda Rinda wakati wira Rinda Rinda Osinga shore Ramba Ewe wakatsungirira Usa Ege kuna mata Ego kuzo Zorora kwaswegera Rinda usashore Rinda wakati wira Rinda wakati wira Rinda Shore Rinda wakati wira Rinda Rinda wakati wira Rinda Rinda usinga shore Unandizwe tenzi Muwene mtaneni Mununuri Uya Weya wangu Ununisa imi Mununuri Uya Ndapumuka kure Oya, Mononore, Oya,
ndipinze munanga munonore uya nzira yangu inonditambudza munonore uya ndakatarisira rudo rwenyu munonore uya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure musha kuzishora kwangu munonore uya mundinzwemo kunamata kwangu munonore uya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure toda kumuchingamidza mese pachirongwa pamandire. Toda kutenda chose nekusangana kwatiri kuita pachirongwa ichi nekudzidza bhaibheri tiri pamwe chete. Mwari dai angaukomborerai akuitirai zvakanaka. Tisati tapinda mukati menhaurwa yanhasi, ndakachida kuti adare kana kuti vatiinawo mukati mezuva ranhasi vakwazise vateereri nevatariri. Totangira pamuri. Tinotenda makadi henyu vadiwa vateereri nevatarisi. Ndinoitwa Obert Mudzengi, ndiri mushumiri mukati mesangano rema Seventh Day Adventist. Tinokuchingamidzai pachirongwa chenyu chepamandiri. Tinotenda chose. Yes, thank you. Kwaziso kwamuri hama nehanzvadzi. Ndinonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi. Ndinofara zvikuru kuva pano naSinyoro pamwe chete naMurambwi tichidzidza kubva mukati meshoko raMwari. Thank you. Yes. Tinoda kutenda chose Gono naMurambwi. Okay, zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira pachirongwa chenyu pamandire. Mukati mezuva ranhasi maizviziva here kuti iko according to the Center for Study of Global Christianity zviri kunzi iko pane 45 to 50,000 Christian churches globally mukati menyika inoi. 45,000 to 50,000 machechi aya ari kupindwa nevanhu. Yes. So the $1 million question ingangoti iko why so many churches? How is it come to that? And is it necessary? I wonder. Zvakakosha here kuti zvidaro.
That's the issue yatinoda kuti titaure nezvayo mukati mezuva ranhasi. Why so many churches in the world? Kana takagara takateerera mukati mezuva ranhasi, maybe tiri kupanana information yekuti iko how did it develop into that. Mwari achitikomborera. Maybe Dr. Mbiriri, why is it important to talk about kuwanda kwemachechi kwaita sezvo? Antari kuwanda here. Is this important to talk about? Ndinotenda kuti zvinhu zvinokosha zvikuru to anyone who cares to really understand the word of God, nekunamata Mwari mumweya nomuzvokwadi. Ndinofunga kuti chinhu chinokosha zvikuru kuti tiedze kunzwisisa kuti chii chaita kuti pave ne so many denominations. Apa tisi kuti 45 to 50,000 hatisi kureva macongregations, tiri kureva madenominations ekuti apa pane Advents, apa pane Muchakata, apa pane Roma, apa pane Hwisiri, apa pane and saka ndo tiri kuti 45 to 50,000. So ndofunga panoita mubvunzo kuti why nekuda kwei Mwari ari mumwe chete. Why and how? Yes, why and how? Mwari ndemumwe chete, Bhaibheri nderimwe chete. Ko zvazomboita zvanyanyodii, and zvobva zvazvo zvine chimwe chekuita zvakare nekuti munhu ari kuda kuti saka inini ari kuda kusarudza kunamata Mwari nenzira inowirirana neBhaibheri. Anotanga kuva nedambudziko rekuti so ndinotangira papi? Where do I even begin? Yes. At any time kune vanhu vari kutsvaga kuti ini ndoda kunyatsa kunzwisisa, kutsvaka nekunzwisisa shoko raMwari. Asi akangotarisa chete mawandiro acho emasangano ariko, munhu anongotura mafemo ngoti haya nekuti awanda kudarika maservice station. All right. Saka munhu anotura mafemo. But at the same time it's also important just to learn and understand, because tinongozvarwa tichingona zvinhu zviri zvazviri, but zvakakosha kunzwisisa kuti sei zvakazova zvazviri. Izvozvo zvinotibatsira kuva nekunzwisisa kuri nani. Dzimwe nguva pane imwe nhambo patinofanira kuva careful, pane imwe nhambo tisangoti ndo zvazvingori zvakangogara zvakadaro. No, zvasina kugara zvakadaro, pane pazvakazodaro. Saka zvakakosha kungova nekudzidza chaiko, nekutongoedza kunzwisisa kuti sei zvakazoita zvazviri izvi. Yes. Okay, thank you so much. Dr. Mzengi, maybe munogonawo zvakare kutibatsira kuti iko why is it important to talk about this? Thank you, Gono. Maita zvakanaka. Zvinhu zvatinongoona zviripo, handiti ndizvo here? Zvimwe zvacho zvokuti iko unokachidzwa uchida kutsvaga cheche yekungopinda chete. Handiti muri kuona. Unopera strong. Unopera strong. But muhwandu neuzhinji uhwohwo. Handiti muri kuona. Zvakasvika ipapo zvambodini. Handiti muri kuona. Yes. Dr. Mzengi. Tinotenda. Ndoda kuti titange ndamboverenga vhesi iri kuna vaEfeso chapter 4. Musoro wenyaya unoti walk in unity. Mukaverenga pa vhesi ya 3 inoti endeavoring to keep the unity of the spirit in the bond of peace. Verse number 4, there is one body and one spirit, just as you were called into one hope of your calling. Verse 5, one Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is above all and through all and in you all. Saka panapa tiri kutoona Bhaibheri riri kukurudzira unity, kubatana. Roti kune kutenda kumwe, kune rubhabhatidzo rumwe, kuna Mwari mumwe, kuna baba vamwe vanoshanda nevanhu vose kwose kwose. Tikatoenda kuna John 17, Jesu achinamata, unonamata kuti make them one. Ari kunamatira kereke yake, vadzidzi vaAisia nevamwe vaizotevera. Anototi
make them one. Chachiri chishuvo chaJesu chekuti his body which is the church irambe iri one. Chimwe chanetsa mazuva ano chinotaridza kuti mubvunzo uyu watiri kuda kupindura wakakosha inyaya yekutoti kutori nemovement yeecumenism. Kuma-Christian churches kune World Council of Churches vari kuti vakomana nevasikana tiri mumachechi akasiyana-siyana, let's come together, let's be one, because vanotaura about the scandal of a divided Christianity, kuti isu semakristu tinobuda tichienda kunoparidzira shoko ende tasvika ikoko hatichanorauri dziri murwizi fish, tava kuda kuraura dziri mudhishi. Vanhu vakatotendeuka kare ndo vatiri kuti takarasima navo, tava kurwisana isu makristu tosiya vahedheni vari voga. Saka ivo vanobva vati vahedheni vaya vasati vagamuchira shoko vanoti imi mamadini mambodzokera kwenyu moga manotaurirana, munoshandisa bhuku rimwe bhaibheri, munotenda muna Mwari mumwe, why are you so divided? So they call it a scandal, and now they are trying to look for ways dzekuti tingaita sei kuti tidini tibatane. Saka mubvunzo watinawo uyu nhasi wakakosha nemhaka yekuti kune vazhinji vari kuda kuzama kugadzirisa dambudziko irori. All right. Thank you so much. Azviti mone here because Jesu achibva pavadzidzi achibva pane rino pasi achienda kumusoro kudenga, it was his worry, and he spoke at length about nyaya yekuti iko tive chinhu chimwe chete, handiti muri kuona. He really wanted us to be one. That was his concern. Now apati here kuti iko panoita kasungawirirano zvishoma pawoningo futi yaakapa yekuti ikoka kuchange kuine vamwe venhema. Handiti muri kuona. Saka how then do we reconcile the two? Kuti Jesu I think warning yatakapiwa in Christianity is not only kana kuti iko tsindidzo yatakapiwa is not only to be one, but tsindidzo yanga iri double edged. Yainzi be one, asi mumazuva ekupedzisira kune vana Kristu venhema vachaita se vachamuka, kana kuti there are movements that are going to be seen mumazuva ekupedzisira vachitsausa vazhinji. I don't know, Dr. Watson, can you speak to that? Yes, tinopiwa zvose kuti Jesu anonamatira umwe chete. John chapter 17 anonamatira kuti baba vabatanidzei vave vamwe chete. In that actual context yaitwa munamato iwoyo takatarisa vadzidzi tingangoti pari kunamatirwa unit this team, missionary team that is sending out into the world. Kuti unit yavo panga pasina madenominations at the time when he prayed. Papasina as arunamatira as they are going out they should remain united, retain the unity or remain united, even though vari kunoevangeliza kunzvimbo dzakasiyana siyana kuti vasasiyaniswa nekuda kwezvigaro kana zvimwe zvikonzero, varambe vakabatana. As they are united, then the world will believe that indeed you sent me and I sent them. But at the same time, of course, Matthew chapter 24, Jesus has so many warnings about deception or deceptions in the last days of Earth's history. Kuti kuchava nekunyengera kukuru kwazvo kuchaitika. Ndosaka first John achibva ati vadiwa musangotenda mweya yose nekuti mweya mizhinji yenhema yakabudira panyika ichatsausa vazhinji kubva pakutenda. Second Timothy chapter 4 povanotaura zvakare
nekuda kwemaconditions anenge aripo in the last days of earth's history, vazhinji vasingachadi kunzwa shoko raMwari sezvariri, asi vachingoda kupuruzirwa nzeve dzavo and everything like that. So yes, shoko raMwari rinotitaurira zvose saizvozvo, rinotitaurira zvose saizvozvo. Maybe moving forward, ndiri kufunga kuti iko tichibata then kuti iko tichibata the $1 million question yekuti iko why then why so many churches amene kuti iko paku munhoroondo chii chakambonyazoitika, imbotibatsirai kuti iko zvakazowanda papi sei zvichiita sei? Yes. Basically pakatanga church ya Kristu kuna mabasa yakanga iri one. Alright. Ikaramba iri one kusvika vadzidzi vose vaKristu vafa. Ikaramba iri one. Then mukufamba kwenguva pakazotanga kuuya macompromise mukati mesangano. Alright. And macompromise akanyanya kuitika zvikuru sei pakatendeuka Constantine achiti neniwo ndava muKristu. Saka pakabva pabhabhatidzwa a lot of paganism into the church. But the church still continued iri one, but yava ne zvimwe zvayaitenda zvisingabvi pai mukati meshoko raMwari. Pakatova nekuchinja kwezuva rekunamata. Zvikanzi aiwa hatichanamati musi wechinomwe. Musi wechinomwe musi wamaJudha. Isu tava maKristu tinocherechedza kumuka kwani waKristu Jesu, and akamuka musi wesvondo, and we celebrate then. And before that part of pasiwa that edict kuti ngatichinamata musi wokutanga wevhiki kana kuti musi wezuva Sunday musi wekunamatwa kwezuva. Church yaiti Friday vanhu would fast vachiti ndo musi wakaurawa Jesu. Saturday they would continue fasting. Then Sunday early morning they would wake up to feasting. Kuchinzi ndo zuva ramukani ramuka Ishe. Saka vana pavaikura Friday was not a good day. Sabbath was not a good day because they were fasting. But Sunday there was feasting. Pakazonzi no, now let's worship on Sunday. Ndora declare wasezuva rekunamata. People took it up. Vakabatirira kwazviri. Saka nekuuya kwecompromise nedzimwe dzidziso dzadzingabvi mubhaibheri dzava kusanganiswa muchechi, mava nesyncretism, mava nemudhivaniswa wezvimwe zvaitorwa kune zvimwe zvitendero. Kwakazosvika nguva yevamwe vaiva mukati mesangano vakati izvi zvakati izvi hazviwanikwi mushoko raMwari. Vakatanga kukwesena. Vachikwesena. Vamwe vavo vakanzi no, we are excommunicating you, vakaita sana Martin Luther inguva yeReformation. Nekuda kwokuti vaifarira sanganiro vakamboramba varimo, but zvaipisisa ndopavakazoti isu we are now protesting zvisina kunaka zviri muchechi zvisingabvi mubhaibheri. Saka ndopakazotangawo the Protestant movement. Machechi akabuda achiprotesta against false teachings, false doctrines angava incorporated now into the church which was one. Alright. Saka ndo kutanga kwekubuda kwemachechi, kutanga kwemabazi. Handiti muri kuona bazi richinoitawo midzi richibva rangoita mutiwo. Handiti muri kuona. Dr. Mbiri ndakuonai. But during the time yakatendeuka Constantine, a lot of very interesting things happened. Yes. Because history has it that chakanyatsobata vanhu ndichekuti Constantine mutungamiriri tingangotora kuti iko president atendeuka ati ndakunamatawo. So this
attracted magenerals ake and even the common people and vanhu vese vanga vari surrounding them vanga vari pedyo neushe hwemazuva acho iwayo all came to church with the president or the leader or the emperor of that time. But these people were heathens. Vanga vasingatombonamati. But zviri kunzi iko pressure yakaitika muchechi ndeyekuti iko zvino tingangovatore toti ngati totangai kuimba nziyo here dzekuchechi. Handiti muri kuona. Ndokuona kuti iko vamwe they were so much deep into kunamatwa kwema-idols. Handiti muri kuona. Ndokuchiti alright kuti vafile a little bit comfortable because vanhu vakuruka vanhu vairema handiti vauya muchechi kuti vafile so comfortable zviito zviri nani. Saka ngationewo kuti iko hapangangoito here maybe aiwa tichashandise kazvidhori zvekusango izvi taakushandisawo zvidhori zvema-disciples akafa kare and all that. So that compromise, a lot of things happened. Don't we see the same these days? Dr. Watson, maybe as you also incorporate where you wanted to come from. Yes. Yeah, thank you so much. Saka tinoona kuti pane zvikonzero zvakawanda zvakaita kuti tichizoguma tava ne these 45 to 50,000 Christian denominations in the world. Zvasanganisira historical reasons. Alright. Apa tiri kubata historical reasons. Kuti pane zvinhu zvakatoitika in history. Okay. Zvatisingagoni kuita wish away or ignore or overlook. Nekuti zvakasiya impact yatosvika even to 2025. It is, I think, zvikafamba mushe zvichatopinda muna 2026 zvichingoinda zvakadaro. Sezvataurwa izvozvi izvi kutendeuka kwaConstantine was a major thing. All right. 312 313 AD. By the way, kutendeuka kuri mumacourts. Nekuda kuti Constantine akatozobhabhatidzwa on his deathbed. Much of the impact that he made on Christianity, he was not even a baptized member of the Christian church. He was just a politician. Akaona kuti the church is organized and everything like that. Politically, it is convenient and expedient for me to align with Christians. Even though they are a minority, they are organized, they are forceful, they have a clear direction, one a commitment, one a fidelity to what they believe in. They are even willing to suffer and die. Mind you, this is coming right after the persecution that had been done na Diocletian na Galerius from 303 to 313 AD, trying to uproot Christianity from the Roman Empire, and it spectacularly failed. Constantine, the successor wa Diocletian na Galerius on the Roman throne, ndopa akaona kuti no, if you can't beat them, you better join them. His mother was already a Christian, Helena. Okay? So Constantine then made, it was a stroke of political genius. I'm now a Christian. Saka kana mutungamiri akati nini ndakufamba ndakabata mudonzo. Vanhu vese munongona vane midonzo. Because mudonzo wato symbol of political identity and solidarity with the leadership that is there. Saka vanhu vazhinji vanga vasinganamati. Vakabva vati muchechi piti vakanga vasingatendi kuna Jesu. Asi nekuti vaida the privilege and the power of being close to the emperor. That's how they ended up as Christians. Izvi ndo zviri kudyara ma-seeds Protestantism inozouya much later nana Martin Luther. Ndokuri kubva ma-seeds acho. Zvimwe zvinhu zviri kuzoprotestwa nana Luther in 1700 in the 18th century. I mean, in the 15, 17, and so, in the 16th century. Zvinhu zviri kutobva from way back kutime yana Constantine. Saka ndokuri kubva ma-seeds acho. Saka kune ma-historical reasons
zvinhu zvakaitika in history like izvo zvana Constantine zvinana Justinian nezvose zvavakaita the Roman emperors. So sekutaura kwazvaitwa naPastor Mudzengi, until when Christianity started it was one, although yange ine macongregations, mamwe kuGalatia, mamwe kuCappadocia, mamwe anga ari kuEphesus, mamwe anga ari there were Rome, there were congregations in Jerusalem, congregations, but they all believed in the same way. They were not different denominations. There were different congregations of the same Christianity. But nekufamba kwenguva, for historical reasons, pakazova nema divisions, historical reasons, and then kunoita zvakare ma-theological reasons, or maybe before we talk about my theological reasons, my leadership reasons, the leadership and so on. Like, for example, it should be in 1054, the first great split in Christianity, the great schism. Okay, yakaitika 1054. Ndopaita split between Western and Eastern Christianity, between the Western and the Orthodox Christianity. And it was essentially over the role, the papacy. Is the Pope the general head over Christianity? Some people rejected that flat out, which led to the major first split in Christianity. Paita Western Christianity and Eastern Christianity. Western Christianity in right above it, in the papal power, they are based in Rome. Eastern Christianity in the patriarch of the Christian Orthodox. Okay, saka mtaona kuti on the eastern part kunana Greece tichienda kupinda munana Russia, it's Orthodox. Wana Romania, Eastern Europe, is predominantly Orthodox. In that is because of that. But that had also been because of the splitting of the Roman Empire, which was done by Constantine. Okay, he moved the imperial capital from Rome to Constantinople in Turkey, 1,500 kilometers to the east, leaving a power vacuum in the old imperial capital in Rome, which was then filled by the bishops or the pastors who were in Rome. And that's how they became so powerful in religious and political matters to this day. Uku kwa move the Christian church too, kwaane the new capital. The leaders there also now, because of their proximity to power, okay, they also became powerful in their own right. And they rejected supremacy of the pastors in the old imperial capital, that is in Rome. That's where we have this major split in 1054, the great schism in Christianity. Ndopa inotangirawo ipapo over issues the power, who actually is. Nanasi nyaya the leadership and the power zichiri kusplita ma-congregations, splintering into smaller and smaller pieces. It's actually like a domino effect. Ichiri kutongoenderera. Even as we sit here, there are congregations that are splitting on the basis of power. And, on the basis of yes, and who controls, who is the boss. Okay, right. Ndiri kunzwisisa kuti ko mazuwano vanhu havasi kunetsana ba, varingotaurirana kuti no, simba ndinaro, bani guru. Bani Mwari akasika bani rakakura. Handiti muri kuona. Saka munoona kuti iko vanhu vaipindira panapa. Handiti muri kuona. Nendau yekuti iko idi vanhu vari pamberi vaviri kana kuti vatatu vangoti iko no, aiwa izvo hazviite, iwo achiti ndo zvinotoita. No, bani rakaita sei rakakura. Handiti muri kuona. Vamwe woenda unoungana apa, vamwe woenda uno miti yese iri bani haina vanhu. Aiwa haina vanhu. Handiti muri kuona. Ende mimvuri yayo tarisai. Tagara taingoitarisa. Kuti mimvuri iyi yakanaka. Iri kutoda vanhu. Exactly. Saka pototanga a congregation imwe because of not necessarily theological issues. No. No. But differences in terms of vanhu vari in control.
of that congregation. angona kuva ma-personality clashes Yes, kana yes. kuti conflict that has not been resolved as a way of resolving munoti hainda kunotanga yangu I getting that? Yeah, handingaswere ndichitsvinyirwa uyu Okay. mwana mudikisiteri. All right. Okay. Yeah. Conflict yasiyiwe yakadaro. inongosiyiwa yakadaro. But zvozonziko no. Tatadza kuirana kwenguva yakareba. But we have got a solution. Yes. Isusu taakumboenda. Exactly. Handiti muri kuona. Yes. Munhu oenda orova pasi nevanhu. Anything to say, Pastor Mudzengi? Okay, thank you. Chimwe chiripo chinokonzeresa kuti pave nemasplits nekusiyana kwemachechi inyaya yekuti hationi zvinhu sezvazviri. All right. But tinoona zvinhu sezvatiri. Okay. We don't see things as they are, but as we are. All right. Hakuna magirazi muupenyu ari colorless. All right. Tose tine maonero atinoita zvinhu akasiyana nekuona kunoita vamwe. Saka muchaona kuti kune mamwe machechi akatanga vachiti avo vava vachitinamatisa nenzira yechirungu. All right. Isu tiri vanhu vatema. Ndokubuda kwakaita ma-African initiated churches. All right. Vamwe vanopfeka magemenzi machena vaya vachiti isu da kunamata mwari yeyu tichishandisa bhaibheri irori but tiri mutsika dzedu dzemuno muAfrica hatidi kuadopta tsika dzemamishinari nokuti mumishinari wakauya akatidzidzisa vhangeri but ndokuchiti kuti ugonamata zvakanaka unofanira kunge wakapfeka sutu, unofanira kunge wakasunga tai. Saka ava vakatanga vari imomo ndokuona kuti aiwa isu pamaitiro nemaculture edu takasiyana navo, regai tinotanga dzedu chechi tichidzirana nenzira yemaculture edu kubva vatosplita vakabuda. Saka ndechimwe chikonzero chinoita kuti machechi awande nemhaka yekuti mamissionary aya akauya neshoko riya pamwe vanga vari vachena havana kucontextualiza vhangeri kuti ripinde rigare mukati mevanhu nemutsika dzavo. Vakabva blacklista zvese pamwe zvechitema zvichinzi zviri associated nedarkness, hazvina kunaka. Even ma-instruments musical instruments emuAfrica kubva vazviramba. Saka ava ndokubudawo vachiti isusu toda kunamata nenzira yedu yetsika dzedu but tichinamata mwari iyeye omubhaibheri. Saka ndo chimwe chaita kuti mamwe machechi avepo. Okay. Yes. So, in other words, there are historical events dzakaitika dzakaafekta kuti kuchanamatwa sei. Yes. Anditi muri kune historical and cultural issues. Yes. And considerations. Yeah. So I think ndoda kuedzera ipapo kuti semenza ma-African initiated churches ukada kutarisa mazhinji atinawo ma-founders acho vangava vana Marange, vangava vanani, unotoona kuti vaitopinda vane machechi mamwe avaipinda ma-mission churches avakanga vachipinda vana Shembe kuSouth Africa uko vana avaitopinda asi vakazobuda. Saka zvine chekuita nema-cultural differences iwaya. Okay, and then nyaya maybe in some instances nyaya dzesegregation inogona kunge yaiitika panguva iyoyo. And zvakare pane especially kana tiri kuma-African initiated churches ndo machechi emuno muAfrica asina kubva mhiri kwamakungwa vari kuti alright toda kunamata nenzira yechikristu asi tava kuita tiri pedu toga. Vamwe vacho zvinobatana zvakare nepolitical activism and resistance of colonization. Saka mamwe acho akauya iri reaction. Muchaona kuti munyika dzakasiyana siyana panogona kuti mapresident pavanenge vachiita pama-national events anonzi kana kuti mustadium munogona kuona pane mabase ari reserved for vatendi
vemamwe masangano maAfrican initiated churches. Saka munoona mabase ese emustadium ari white kuva nava but right from inception vane resistance against colonization. Vamwe vakazoenda to extremes dzekuti vana havatoendi kuchikoro, hatiendi kuzvipatara, hatitori zvitupa and so on. Zvese izvozvo zviri associated necolonization zvese vanonge vachireject as a rejection of colonization. Zvekuti even after colonization still they continue with that momentum. You see? Saka kune machechi akawanda zvikuru zvakaita semuno muAfrica nemamwe macontinents akatangwa nemutoo iwoyo wekurwisa nekuramba kudzvinyirirwa. Saka ndechimwe chezvikonzero chakaita kuti vanhu vati okay, tichanamata Mwari yeyu tiri maKristu asi kwete nemi pamwe chete nemi. Vamwewo vakaona sekuti in some instances kusemwa vobva vati in that case Mwari tinomuda asi kwete. Saka votanga congregation dzavo macultural reasons, nyaya dzakaita sekuti nyaya dzebarika. Saka kunzwisisa pakududzira interpretation yeBible, pakududzira Bible, pane vamwe even nhasi uno pane vamwe vafundisi vari kuparidza nesimba zvikuru kuti barika ririmo mubhaibheri ende vane mukurumbira vane kutaura kune mutsindo nemutinhimira vachiti ririmo. It's true, ririmo, but is it sanctioned? Is it endorsed? No, it is not. It is mentioned, but it is not an ideal. It's mentioned as a reality. Saka interpretation, munhu akanzwa kuti Solomon anga ine 700 waakabvisira rutsambo ne300 magirlfriend anobati muchada chimwe chi izvi zvirimo mubhaibheri, zvirimo mubhaibheri rawakabata iwe une mukadzi wani iwe une mukadzi wani. Saka interpretation manje. Saka hermeneutics interpretation yekuti saka zvatazviverenga zviri kurevei. Because kuverenga is one thing, zvakanyorwa is one thing, but interpretation yakuchiinformwa manje nemacultural concepts and world view yedu and pane zvakawanda malenses ataurwa aya akuzotibatsira. Ndo anogona kuita color what you are seeing in scripture. Isu tiri kutobva from a background in a polygamy culturally, and then when you see Abraham over mumwe wedu ka muri kupabata kuti uti nhamo yaakasangana nayo nepfumvu ese almost all the polygamous families in the Bible pfumvu yese irimo hapana anoiona, haina anoimenshena, nongonzi angainawo kuti tsekwende yakaitika mumba maDhavhidhi haitaure mufundisi anongoti angainawo. Muri kupabata. Saka interpretation is another reason. Yes. And then theological differences, maybe ndombo bata futi papo. Ma theological differences kuti panyaya yedzidziso dzakasiyana siyana panogona kuita musiyano wekunzwisisa semuenzaniso. For the longest time kubva pa time dzana Constantine zvichienda kumberi uku pazotanga maybe baptism yakuitwa yema-infants nechi zvichienda zvakadaro zvekusaswa zvatisingaoni muBible. There's not a single infant in the Bible who is baptized. No, there's a precondition yekuti munhu ngaatende kuna Jesu. Kana watenda unobhabhatidzwa, watenda kuti Jesu mwanakomana waMwari uye muponesi wako, iwe uri mutadzi. But pakazouya nyaya yekuti izvozvizvi tiri kudai pane vanhu vari kutarisa chirongwa vanotoudzwa kunzi wakabhabhatidzwa wototi zvotonzi mira pane pikicha yacho ndakatomboiona last week irimo wakabhabhatidzwa na Father Francis muri kupaona munhu ototi otonzi pachisasike kwaine mubvumbi munhu it's news kwaari haatozvizivi. Saka muchaona kuti pane vamwe vakazoti vatarisa vananzirira vaerenga vakati izvi zviri kubva kupizvi. Ndo pakatanga maAnabaptists. Okay, maAnabaptists kuZurich Switzerland murwizi Limmat parunenge rwakunodira muna Lake Zurich ipapapo pedyo neGrossmünster pachechi paiparidzirwa naUlrich Zwingli zichechi rake riripo padhuze mahombekombe erwizi ipapapo ndo pavakatanga ku the house is still there
makatangira maanabaptists. Anabaptists means rebaptizers. Vari kuti rubhabhatidzo rwatakaitwa rwuya tiri mainfants hatisi kurwona, tiri kurwushaya mubhaibheri. Saka ndokubva vazotsvaka kuti isu tofanira kubhabhatidzwa sezvatiri kuona mubhaibheri, sekubhabhatidzwa kwakaitwa Jesu pane mvura zhinji, muviri wose mumvura, sezvakaitwa kumutopia Acts chapter 8, sezvakaitwa kunana, everything like that. Ndo pakatanga maanabaptists. Are we getting? So vakapesekitwa zvokuti, and so vachitizira mumakomo eSwitzerland, maSwiss Alps, kuhwanda vachiurayiwa, vamwe vachinyudzwa, sungirwa mumasaga vachinyudzwa. Saka ndokutosiyana kwazvo. Gare gare vemabaptists vazodai vamwe vacho ndokuzonoti imi nyaya yesondo iyi muri kuionawo sei? Bhaibheri rinenge riri kungotaura nyaya yesabata. KuEngland 17th century ndopatanga Seventh Day Baptists. Are we getting that? Saka zviri kuenda zvichidaro, vanhu pavari kuidzidza vachitarisa dudziro yosiyana. So, saka difference interpretation yescripture ndo chimwe chezvikonzero. Cultural differences, historical reasons, ndo zvimwe zvezvikonzero. Leadership, personality clashes and differences. Saka zvikonzero zvakawandisa. Yeah. But chese chimwe nechimwe chaita kuti iko paite midzi. Yes. Mapazi. Paite mapazi. Mapazi owanda. Every one of these things. Yes. Chiriku, chirikuisa midzi. Okay, thank you so much. But is it God's desire that there can be so many expressions of Christianity? Ndo chaizvo here zvakanga zviri pamwoyo paMwari. Kana kuti iko Mwari akazvitarisa pari zvino. Sekutsanangura kunoita Bhaibheri. Is this God's desire? Pastor Mzengi. Originally, it was not his desire. Okay. He wanted his church kuti ingoramba iri one. He prayed for the unity of his church. But mukazoverenga kuna John 17 pana 17, inoti sanctify them by the truth. And your word is the truth. Alright. Kureva kuti vari kuti chinofanira kusanctify nekubatanidza vanhu rinofanira kuva shoko raMwari. But mukatarira vari muecumenical movement, vari kuti chinotiseparata idoctrine. So their motto is doctrine divides, but service unites. Saka ngatingoita mabasa emutsa, tobatana pakuita zvinhu zvakanaka, zvokubatana pamwe tichikondema violence against women. Zvakadero izvo zvinotibatanidza ndo zvavanoda kuzama kutsvaga. Saka muchaona kuti maprotestant churches vaya vakabuda mucatholic vachiprotesta, izvozvi they are increasingly trying to come together kuti let's be united. Actually mu-ecumenical movement vanototi reformation yana Martin Luther was a monumental failure. Because ndo yakadivida chikristu against the wish of God yekuti dei vana vangu varamba vakadii vakabatana. Saka ivo vari kupusha kuti ngatidzokere tibatane. But mukaenda kumacatholic vanotaura vachiti there is only one fold and only one shepherd who is the Bishop of Rome. And kuti pave neunity yemakristu vanoti vai vakabuda dzokai kumba nzvimbo yenyu ichiko. Saka that's why they don't join the World Council of Churches. Vari kuti ivi mukabatana chidzokai kwamakabva. Kana mapedza kubatana mochiuya kuno modzoka kumba nzvimbo yenyu iripo, your prodigal sons. Saka chidzokai kuno vanoiti the unam sanctum. The only true church of God. Saka vanoti vose vakabuda kana if you cannot have if you can't have the church as your mother, you cannot have God as your father. Saka kana usina kuya kuna mai, baba vari kudenga Mwari havakunzwi.
Saka uyai mudzokere kupi Yeah. kwamakabva kuya saka ndo zviripo pane chirikiriki chekuti varume ngatidzokirane tibatane. Reformation yakatikanganisa tikaparadzana. Chodiwa izvozvi ngative nekereke imwe chete. But Mwari vakatarira vari kudenga havachaoni madenominations kuti uyu muhwisiri, uyu musavadha, uyu muchakati. Vanoona two groups mumachechi ose, kune vavo nevasingazi vavo. Mukaenda pana Revelations, toda kuti tiverenge, ndokumbira kuti mutivhurire Revelations chapter 18 pavhesi ya 4. 18 verse 4. Revelations 18 verse 4. Yeah, verse 4. And I heard another voice from heaven saying, Come out of here, my people, that ye be not partakers of her sins, and that ye receive not of her plagues. Thank you. Saka muchaona kuti apa pari kutaurwa nechinamato chenhema chekunyengera chichange chiriko mumazuva ekupedzisira. But Mwari oti ndine vanhu vangu varimo mubhabhironi imomo, ende vari kutuka vari budai mariri imichi vanhu vangu. Kureva kuti Mwari une vanhu kwose kwose mumachechi akasiyana siyana. But pachasvika nguva yekuti vanhu vake vachanzwa izwi rake vobuda kuya vozobatana voita one major movement. Saka there is actually a prophecy iyo yekuti mazuva ekupedzisira it's going to be clear kuti uyu akamira apa uyu akamira apa. Kunenge kusisina zvamachechi, kune kwanguva nekuti uri kudivi raMwari here kana kuti uri kudivi risingazi raMwari. Saka tiri kuinda ikoko, but tisati tasvika ikoko vemachechi vari kutozvona kuti aiwa kusiyana kwedu kwakuna kunaka. Saka vari kuda kuzama kubatanidza vanhu, but vachiti ngatisabatanidzwa inei neshoko, nokuti vanoti doctrine divides. But Mwari ari kuti vangu vachabatanidzwa nethe truth, and thy word is the truth. Ende vangu vachanzwa inzwi rangu. Ndonga ndijesu anotaura vachiti ndine mamwe makwai. Rega ndiverenge. Yes. John 10 verse 16. Jesus says, I have other sheep that are not of this fold. I must bring them also, and they will listen to my voice. So there will be one flock and one shepherd. Yes. Saka ndi Jesu ari kuti kokupedzisira pachazoita one flock and one shepherd. Ne-one shepherd. Saka Mwari vari kudaidzira mubatanidzwa wemachechi wevanhu vavo, kwete machechi. Vanobatanidzwa nei? Neshoko. But at the same time, since tichiziva kuti Satan anoshandisa deception, ari kudawo kuzama kubatanidza vake, ari kutoshuwa izvo kuti machechi akawandisa zviri wrong, ari kuvabatanidzawo pavo. Vari kubatanidzwa pavo. I think takamboita another series panapa inonzi chi Armageddon, that final battle, kuti Mwari wake vari kuunganidzwa pagomo reZioni, avo vari kuunganidzwa pachikomo cheMegiddo. Kureva kuti pane kuunganidza so that they become one, avo voitawo become one, and then the final clash over yaitika. But Mwari ari kuti ndisati ndauya kuzoita judge the world, ndoda kuti vanhu vangu vari mumachechi akasiyana siyana vabude imomo, ende makwai angu anonzwa chi? Anonzwa inzwi rangu. Alright. Dr. Mbiriri. Yes. So nyaya yacho yakakura zvikuru. Yakakura zvikuru. Mubvunzo wenyu wanga watanga pakuti kuda kwaMwari here kuti zvakadaro zviitike. Mhinduro inodzoka ichiti kwete. Hakuzi kuda kwaMwari. Sei ndichiti hakuzi kuda kwaMwari? Ndichiwirirana nezvataurwa naPastor Mudzengi. Kana ukatarisa Deuteronomy chapter 12 kubva pavhesi ya5, ndima yose iyoyi kusvikira kuvhesi 32 iri kungotaura nyaya imwe chete. Subheading iri mubhaibheri randinaro yakanzi the proper place of worship, the proper place to worship.
in fact chapter kubva pavhesi 1 apa ndiri kuerenga ndatarisa kubva pavhesi 5 handiti but kubva pavhesi 1 iri kutanga yaita proscribe nzvimbo dzisingatenderwi kuti vanhu vanamatiri yobva yanzi kukenani kwamuri kuenda muchanoona kune maaritari vanonamata munzvimbo dzakawanda dzakasiyana-siyana punzai dzese pachava nenzvimbo 1 verse 5 but unto the place which the Lord God shall choose out of all your tribes to put his name there, even unto his habitation shall ye seek, neither and thither thou shalt come, and thither shalt there you shall bring your burnt offerings, your sacrifices, your tithes, your heave offerings of your hand, your vows, free will offerings, and the firstlings of your heads and your flocks, and there you shall eat before the Lord your God. You shall rejoice in all that. Basically, this whole chapter, Deuteronomy 12, is dedicated to this one issue. Yes. Yekuti nzvimbo yekunamata ngaive 1. Muchati mapinda muKenani, vana Dhani vachaenda uko, vana Isaki, vana Zebhuluni, vana Neftali, muchaenda kwakana Manase, muchaenda kwakasiyana. Asi nzvimbo yekunamata haichisiri kuzova chidhongo mai vauya maveko. Mwari vachakunongedzerai kuti apa ndopa muchandinamatira, ndopa munounza zvipo zvenyu nezvinopiriswa nezvinodi zvese pa one place. Exactly. Saka muri kuona kuti the quest for unity iri kutotangira ku Old Testament. Okay. Mwari vachipa. And then this is undone by a gentleman called Jeroboam, the son of Nebat. Basically, Jeroboam, in my own words, he was the man of sin before his time. The Antichrist in the Old Testament. Jeroboam is like the Antichrist. Just like David is a messianic figure, Jeroboam is a satanic figure of the Old Testament. The first king of divided Israel, northern Israel. So Bible rinotaura pamusoro pake, robva rataura pamusoro peku robva rataura ma innovations akaitwa naJeroboam nezvinhu zvaakaita achibva abvisa mapriest aMwari. Kana tichitarisa panapa kubva pa 1 Kings chapter 12. Yes. 1 Kings chapter 12 kubva pa verse 26. And Jeroboam said in his heart, now shall the kingdom return to the house of David. If these people go up to do sacrifice in the house of the Lord at Jerusalem, iya nzvimbo yanzi naMwari ndichakunongedzerai. Jeroboam akaita problem nazvo. Akati vanhu vakapota vachienda ukoka ndinogona kuzviruza. Vanoguma vadzokera kuutongi hwaDavid or the house of David. Saka if the people go up to do sacrifice in the house of the Lord at Jerusalem, then shall the heart of these people turn again unto their Lord, even unto Rehoboam, mwana wa Solomon, king of Judah. And they shall kill me and go again to Rehoboam, king of Judah. Whereupon the king took counsel. So for this reason, akabva afunga zano. Ndoita sei kuti vanhu asaende uku. Kuya kwakanzi naMwari vaindi. And he made 2 calves of gold and said to the people, it is too much for you to go up to Jerusalem. Behold your gods, O Israel, which brought thee out of the land of Egypt. And he set the one at Bethel and the other he put at Dan. And this thing became a sin for the people to worship before one, even unto Dan. And he made high places and made priests of all the lowest people. And these priests were not of the house of Levi. And Jeroboam ordained a feast on the 8th day of the 15th month, 15th day of the month, 8th month, 15th day of the 8th month, like unto the feast that is in Judah. And he offered upon the altar. So did he at Bethel, sacrificing unto the calves that he had made, and he placed at Bethel. And so the whole spiritual architecture or religious architecture, the calendar,
the liturgy, the priesthood, kana kuti the personnel, the place of worship, zvese akazvigujunura. Achiprotecta chigaro chake as king. Okay. Murukupaona. Right. Achiprotecta chigaro chake. Yes. Akachibva aita ma-imitations ezvakanga zvakaodhenwa naMwari. But achibva ati zvoko zviri too strict. Regai tikuitirei zviri nyore. Chinamatai pano paBethel, that is the southernmost part of his kingdom. Ndobva aisa chimwe chimhuru kuDan, which is the northernmost part of his kingdom. So that iwe unongoenda kune chiri padhuze newe. Wadirei kuzvinetsa kuenda kwaJudha. Wombopfuura pabhodha uchienda kwaJudha. Aiwa, ngatingoita imomo. And then imiwo mese muri kuti even Bethel yacho iri kure kana Dan. Aiwa, chingotsvagawo zviuru zviri pedyo nemi. Mungotangawo makirawa enyu ikoko. Saka Jeroboam akarivhesa Deuteronomy 12. Alright. Muri kupabata. Ndo zvimwe chete zviri kunzi naJesu mumazuva ekupedzisira. The same things are going to happen. Saka kuwanda kwakazoita zvinamato kwaJudha, kwaIsraeri, it was a result this revolt against God. Paine interest yekuprotecta chigaro changa chatorwa naJeroboam. Anga tochipiwa naMwari actually, but akazochiprotecta nemhasuru dzake in this way. All right, thank you. Okay, thank you for that, Dr. Mbiriri. But my question maybe ingave yekupedzisira, in the face of such diversity, what am I supposed to do? I'm seeking the truth. I want to make a decision. Then angomangiri pamberi pangu. And to avoid kuti nditi izvi zvichirega ndimbozvimira izvi. I want to make a decision. What can you speak to that, Dr. Mzengi? Ndoita say, what can one do? Okay, thank you. The truth does not come to you. You have to look for the truth. Kuti uwane chokwadi unofanira kuchididi kuchitsvaga, hachiuyi choga, and hachifaniri kupuwa kwauri noumwe munhu. Iwe unofanira kuzvitsvagira woga. Mukaenda pana Acts 17 pavhesi 11, zvinonzi pari kutaurwa nevatendi vepaBeria, panonzi pano apa, these were more fair-minded than those in Thessalonica, in that they received the word with all readiness and searched the scriptures daily to find out whether these things were so. Ava havasi vanhu vaingoenda kuchechi vonoti mufundisi wati, papa vati, prophet vati, saka tatotora zvavataura. Havaiti vanzwa shoko richiparidzwa papulpiti, vaiinda vonorienzanisa shoko ravadzidza nezviri mushoko raMwari. Zvonzi panapa they were more fair-minded. Mamwe mavhizheni anonzi they were they were more noble than avo vekuThessalonica. Nekuti vaiinda they would search the scriptures kuti vaprove kuti is it so. Is it so? So if you have a quest, kana une nyota yekuda kuziva kuti ndeipi direction yandinofanira kutora, usangova content, usagutsikana nezvaunoudzwa nomufundisi kana nani mukuru papulpit. Inda uzvitore, uzvienzanise neshoko raMwari. Ende kana ukanamata nemoyo wose uchiti Mwari nditaridzei chokwadi, the Lord will lead you to the truth. Thank you so much. In other words, iwo pache zvako sedunga munhu, chokwadi hachifambe chichikutsvaga kuti iko ichokwadi icho chiri kutsvaga vanhu. And it doesn't happen like that. But isusu we need to diligently look for the truth. Tichishandisa shoko raMwari. Thank you for that very deep insight, Dr. Mzengi. Pastor Mbiri. Yes.
ndotenda nemhinduro yapiwa napastor Mudzengi. Isaiah 8:20 inongotaura kuti dzokerai kumurayiro nekuzvipupuriro. In other words, bhaibheri ndo rinofanira kuva foundation yedu. Munoona kuti dzimwe nguva machechi anowanda futi zvakare zvikuru sei tiri muAfrican context and Zimbabwean context in particular. Nekuda kwokuti pane mumwe munhu asinei nezvekuti kuponeswa kana kuti ari kungoti indiri kungotsvaga chechi inobatsira dambudziko rangu chete. Zvizhinji zvimwe zvese handinei nazvo. Akatonzwa kuti iyoya pane imwe manje ine mutungamiri ari kuita kuto mweya uri vanhu vari kungodona nemweya uri mari anotobuda kwete tapesana nedzidziso kana anything haasi interested in it's not about the truth. No. It's about finding relief pamaproblems angu. Because ende zvinobva futi zvichinobatana neAfrican traditional religion. Because in African traditional religion hamuna salvation, concept yesalvation as we have it in Christianity and in the Bible. Salvation is a relief. If kana ungoine nzara ukawana chikafu, that is salvation. In African traditional religion. And pane concept kana kuti katauriro kanototaurwa nana sekuru edu kuti ndo mwari wako iye. Ndiye mwari wako iye. Exactly. Uchada umwe mwari upi. Because that's sort of a problem. Yani kana tari kuprotecta. Kana kuprotecta and all that. Kana kuti akuwanira basa. Kana kuti akuwanira basa. Ndiye mwari wako iye. Saka pfungwa iyoyo yakasimba zvikuru matiri. Muno muAfrica. Muno muZimbabwe. Saka nekuda kwaizvozvo vanhu munhu anenge achingotsvaga kuti indinongoda iri kungodhila nemaproblems angu. Ndikangowana inongodhila nemaproblems angu zvimwe zvese handinei nazvo, whether vari kuparidza kuti kudii kana kuti kudii. But shoko raMwari manje riri kuti vanomunamata, John chapter 4, vanomunamata mumweya nomuzvokwadi. God cares about the truth. Ndosaka kuri kunzi musangotenda mweya yose, nekuti mweya mizhinji yenhema yakaburukira panyika ichitsvaka kutsaura nekuparadzanisa vanhu. Ndopano zvakare kuti Matthew chapter 7 Jesu taura kuti handi vose vanoti ishe vachapinda umambo hwedenga, asi bedzi vanoita kuda kwababa vangu vari kudenga. Saka zvakakosha izvozvi zvaiitwa nevanhu muhistory vachiotarisa zviri kuitika muchechi, woverenga bhaibheri, wotarisa zviri kuitika muchechi, zviri kupesana. Ndo panozosimuka vana Girolamo Savonarola kuFlorence kuItaly. Ndo pazosimuka vana John Wycliffe kuOxford kuEngland. Ndo pazosimuka vana William Tyndale kuEngland. Vana John Knox kuScotland. Ndo pasimuka the Albigenses kuFrance. Mawaldenses kuNorthern Italy. Ndo pasimuka vanhu vakaita sana all these reformers vatinozotaura vana Jan Hus kuBohemia. Ndo yataa kuti nhasi uno what do we call it today, Czech Republic. Ikoko vana John Hus, vana Jerome, uko kuna vana John Calvin kuFrance, asi akazotiza akaenda kunogara kuSwitzerland. Vese ivava vana Martin Luther kuGerman. Vese ava chiri common navo vese, even though vanga vari kwenyika dzakasiyana, vese vakanga vari kuti zvatiri kuona nezviri mushoko raMwari zviri kupesana. Semuenzaniso 1517 October 31 Martin Luther paatanga the Reformation, it was in a protest yepractice yaitwa nesangano panguva iyoyo yema-indulgences, yekuti vanhu vanokwanisa kubhadhara mari voregererwa zvitema zvavo through paying money to the church. Martin Luther akati hakuna zvinhu zvakadaro. Are you getting that? So John Tetzel kuchechi yanga yakuita mari. Muda kutinzwa. Musade kutinzwa. Saka ndo zvakaita kuti saka machechi vanhu ava vese ava pava chiri kunzi maprotestants kujamuka. Vakati no.
vajamuki ndo maprotestants vajamuka vachajamuki vanyarara vanyarara havachajamuki vakatosiyana nazvo saka ndo zvazoita vakutodemba kujamuka kwakaitika kunana Luther vakutonyara nazvo and so on and so on. But vana Luther they were not out to start churches. Luther was not out to start a church. Vana Girolamo Savonarola, they were not out, they were there to reform the church and bring it back to the Bible. But they soon found themselves out of the church. And inadvertently ndobva patotangawo new denominations. Vamwe vakuenda Lutheran, vamwe vakuenda Episcopal, vamwe vakuenda and so on. Mamwe acho, it was because of other reasons, like King Henry VIII ku England. Zvazoita kuti pave neChurch of England. Over issue yekutanga achida kuroora mumwe mudzimai. But as you may know, Catholicism has no provision for divorce. Saka in countries that are strictly Catholic, like on the Philippines and so on, 80% Catholic, there's no divorce. At law, you can't divorce a spouse. Yeah. Saka no problem yakanetsa King Henry. Kusvikira ati no, in that case, Martin Luther ndopanga ari kupenga kuGerman. Kana kuine munhu anogona kutombomisidzana nechechi, saka indigona ngotanga yanguka kunoku. Vachishanda na Thomas Cranmer and so on and so on. Ndokutanga kwaita Church of England. It was over issue yemarriage ya King Henry VIII. It was not over doctrine. No. It was over a desire to have freedom to divorce and then marry. Saka that was the issue. Saka, and then zvizhinji zvacho zvaitika futi at that time at a national level. Saka paibva patonzi vanhu kana vabuda vaibva vabuda king nevanhu vese vari under him. King nevanhu vese vari under him. Then vamwe ndokubva vazo no, but imimi mabuda henyu, but tsika idzi muchinadzo. Ndopazotanga ma-Puritans. You getting that? Ndopazotanga leading kunana Methodism and so on. Nana Charles Wesley, Nana John ku England, zvichienda zvakadaro and so on and so on. Saka, those are, you know, so many Christian denominations. But pamusoro pezvizvi zvese, Bible rinongotisira pachena kuti pakupedzisira Satana achadira mweya wakadai. Maybe the last verse I'll read. Yes. Acts chapter 20. Paul anoonekana nema-elders ekuEphesas achienda kuJerusalem kwaakazonosungwa ndokubva azoendeswa kuRome kunova ndokwaakazonourawa. Achionekana nema-elders anotaura nawo, ndichaverenga verse 28. Ndi Paul ari kutaura kuma-elders. Take heed therefore unto yourselves and to all the flock, that is the church, over which the Holy Spirit has made you overseers, to feed the church of God, which he has purchased with his own blood. For I know this, verse 29, that after my departing shall grievous wolves enter in among you, not sparing the flock. Also of your own selves shall men arise, speaking perverse things, to draw away disciples after them. Therefore watch and remember that by the space of 3 years I ceased not to warn every one night and day with tears. And now, brethren, I commend you to God, and so on. This is his farewell. My elders akachema vakuparadzana namufundisi wavo Paul for the last time. They never saw him again after this address. So Paul vari kutoti pane vachauya vachiataka church, then kune vamwe pakati penyu imimi vachatosimuka vachida kuzviunganidzira vanhu, vachatanga kutaura zvinhu zvekufadza vanhu, vachizviunganidzira vanhu, vamwe nekuda kwenyaya dzemari, vamwe nekuda kwenyaya dzembiri, vamwe nekuda kwenyaya dzehukuru. And so zvikonzero zvese izvi zvaita kuti pave nemasangano akawanda zvekuita 45 to 50,000 ari mukati mepasi rino. Saka cultural reasons, historical reasons, theological reasons, biblical interpretation, personality clashes, conflicts, and everything like that. Paul na Barnabas wakatomboita conflict, mumwe akaenda akadai, mumwe akaenda akadai. But totenda Mwari havana kunotanga machechi, vakazoita resolve their differences and they continued to work. Paul na John Mark vakambopesana, but havana kutanga machechi akasiyana. They resolved and vakashanda vese, vachienda mberi.
vari pashoko raMwari. So ndo zvimwe zvezvikonzero zvakawanda, asi izvi ndo mimwe yacho, mamwe maheadlines yekuti seiko masangano akawanda zvakadai. Thank you so much. Maita henyu patapedzera kutaura napo ndepekuti in the face of all this munhu angaita sei ari kutsvaga hake chokwadi. Soko guru randanzwa rasimbiswa panapa napastor Mudzengi nderekuti tenga zvokwadi usazoitengesa zvakare. That's Proverbs chapter 23 verse 23. Buy the truth and do not sell it. Wisdom, instruction and insight as well. Saka shoko raMwari ngariwo ndiro patinozembera kuti saka kana munhu akangoti no ndiri kufarira kudonha kwevanhu kuri kuitika kuchechi yacho handiti muri kuona. But what does the Bible say? Ndo zvakakosha mukati meupenyu for those who are seeking for the truth, varida kuita major decisions, major resolutions mukati meupenyu hwavo, vanoshuwira kuti vazvisebedze pedyo naMwari, but vari kuona kungosiyana nenyonga yaapo pamusoro peino nyika. Ngatitsvagei kubva mubhuku raJehovha and make decisions based on the book of the Lord, the Bible. Mwari ngakukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka. Zita rangu ndaitwa Pastor Francis Mbira, ndiri mushumiri mukati mesangano rema Seventh Day Adventist. Ndofunga Pastor Mudzengi tinamatirei, kazhinji tichinamatira kuti Mwari abetsere mumwe munhu ari kutsvaga zvokwadi, ari kutsvaga kuita a major move in their lives, but vari kuona landscape yacho, vari kuona stage yacho, vatambi varipo ari kushaya kuti omira nani. Ngatinamatirwe. Baba vari kumusha kumusoro kudenga, toda kukutendai nokuti chishuwo chenyu ndechekuti vanokunamatai vakunamatei vari one. Amen. Vari united. Ende munoisa pachena kuti chinounita vanhu venyu it's the truth. And the truth yenyu inobva mushoko renyu. Toda kukutendai nemareformer vakauya neconcept yesola scriptura, vakati the Bible and the Bible alone. Amen. Tibetsere ivo isu ari kutsvaka chokwadi kuti toita sei. Tibetsere kudzoka kuBhaibheri, tinotsvaka nekusecha mariri, tigoziva kuti imi munodei. Tisangogutsikana nekunzwa kubva kune vanotiparidzira, asi titsvage toga chokwadi. Vainesu tinoziva kuti Mweya Mutsvene vanoshanda kubetsera vanhu kutsvaka chokwadi ichochi. Tokutendai nokuti matonzwa kukumbira kwedu, uye zvakare muchatiitira. Muzita raKristu Jesu tanamata. Amen. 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 Mwari akukomborerei, akuitirei zvakanaka. Bhebheri nyenyedzi yapiwa, vafambi vese kutungamira, zvampupurizvo zvisingazodzimi, kujeka kwangu kunotipenyera. Ndipe Bhebheri masoko machene, ndinotevera kujeka kwaro, zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhebheri apo ndatambudzwa ngezvitema neurombo hwazvo. Ndipe mazviyo Jesu ataura kunditondedza aripo pedyo. Ndipe Bhebheri masoko machene, ndinotevera kujeka kwaro, zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo
zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri ndinofamba naro, rinditseure nezvakaipa, mwenje weruponeso mune dima, kundipangidza nzira kudenga. Ndipe Bhaibheri masoko matsvene, ndinotevera kujeka kwaro, zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri mwenje weupenyu, usingagumi newakanaka, rindiratidze rujeko rwaJesu, rindionese mbiri kudenga. Ndipe Bhaibheri masoko matsvene, ndinotevera kujeka kwaro, zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Ndipe Bhaibheri masoko matsvene, ndinotevera kujeka kwaro, zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Musandipfure tenzi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, ndipenyiwo wenyu mutsa, ndinokumbira, ndiri kumupfukamira nekudawira. Muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, ndinomusimbira Jesu, ndinokutsvaka, rapanyiwa moyo wangu, kundiponesa. Muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, muri tsime rangu tenzi, zvene upenyu, hakuchina mubatsiri, asi Jesu. Muponesi, inzwa ndochema,
dzava